All right, I don't know what you think now about this case yemskana nenyaya yekuti iri kuramba ichingoita matwist and turns. I want us to listen kune audio yandakawana panyaya yemusikana. So it apparently, according to her, she is saying kuti mukomana akashayika yanzi Panashe akafa. He was trying to rob those guys vakomana vari kuuniversity. I don't know if the police are aware of this. I was supposed to have gone to Kuno just to find out some stories therapy. But anyway, I want us to listen to this audio and I want you to tell me what you think about the story, because somehow it seems like story Mishi doesn't add up for me, Hanku. As a investigative person, it doesn't add up. But anyway, let us listen to what was said here. This other lady who is going to remain anonymous, she knows what happened. And I want you to tell me, Guti, do you think it's just pure jealous or what? All right. All right. muri sei moza nyaya iyi ndosandaida kuti like muuye muri venyuzi kwete kuti monzwa saidi rangu chete, monzwa vasikana takaungana. Usually masikati even vasikana tinenge tiriko, but ini hangu handiwanzoende masikati, ndiwanzoenda manheru, but masikati ndinomboenda pano neapo. So zvaida ndezvekuti mouya monzwa masaidzi evasikana, munonatsodzwa zvechokwadi kuti hapana musikana uyu haanatombobirwa, hapana patingambomuvenga mumwe wedu watinoshanda naye, but zvaakaita zvinhu zviri bad. Bhosi akatonyebera vakomana ava kuti vakamubira, haana kumbobirwa mishi. Nyaya iyi zvakaitika, mukomana anonzi Panashe anotoshanda izvezvi nawo kubasa hatistomboshanda zvakanaka nemafriends aPanashe. Ari kuuya every day, day by day, vane bhuku ravo ravari kunyora chiti toda mari dzechema, tipe mari dzechema dzaPanashe every day. Saka vakomana ava tinovaziva, imbavha dzemumastreets, like vakomana vaya vasingagare kudzimba. Saka pane flat rinonzi paGilgot, vamwe vakomana ava ndopavanogara, mumwe anenge achingogara like muzvimaflat, muzvidzimba zvemukati. Aita zvekutengesa zvemadrugs zviya zvekurova dombo rare, then nekutengesa mapills manheru, zvekutengesera varume mapills epabonde. So mukomana anonzi Panashe uyu haana tombobvira akatombonzi aida kusevha munhu, haasi tombori type yemunhu anobatsira vasikana. Mukomana wekuti anotouya kutoti masista muri sei, tobva tatoti atiri bhozvonzi bho here pari sei apa, mukaona chii, mukaona kana kuti pane munhu ari kuda wamaona kuti ane mari uyu, makangokodha katakaita sei, takanobira munhu, mungoziva mastatement evakomana anoita zvedombo. Saka ndozvaaiita Panashe. Usually aiwanzodhila nevasikana vekugirlcourt, vanotobuda kuma2 makuseni vachitobuda zvekuti zvaizva zvekuti like vanogona kuzokwidza vanhu, vakwidza vanhu vachiona kuti kumashure kune vasikana kune vamwe vasikana vanozviita izvozvo kumastreet uku, vanogona kuti vanenge vane timu, vanenge vatori nemota yavo vakomana, then votsvaga vasikana 3 vavanoisa kumashure, then unotoita kunge vari kupilota, vachiita kunge vari kupilota vachitobira vanhu. Ndozvaiita ana Panashe. So pamusikana uyu vakomana vekuUZ vakanga vane mari, because vakomana vakanga vari 5 vamutora kudaro, 3 vakasara vachidya chikafu munandosi, vachidya chikafu, 2 vakaramba kuenda nemunhu, 2 ndo vakaenda nemusikana. Vaenda nemusikana ndobva vanoita zvavakaita. Kana ndimi mimi munotaura kuti mukomana uyu vabira musikana, zvimwe zvinhu zvacho kana mufanira kunatsozviona mega kuti vakati vabira, Misha abirwa handiti akawana nguva ipi yekuti anoshedza vakomana. Panashe nekwakanga kuna Panashe hatomboti pamwe anga ari padhuze, munhu amubira akangomira chete. Even nyange zvikanzi ada kutora umwe musikana, aikwanisa kutotora umwe musikana, ivavo vakamira. Vanhu vanotibira mukati memavenues vanototi vakatotibira vanotidhamba kwavatibira, havatidzose panzvimbo azviite, vashoma, havatombotidzosi panzvimbo. Ukaona atidzosa munhu angotidzosa otovhurumutsa mota yake otiza, kwete kuti atibira otomira futi otsvaga umwe munhu wekubira, haatodzoki dhei iroro kuzoba. Vakomana ava akatovaona kuti vane mari, avaona kuti vane mari vakomana avo, ndobva anoshedza timu kuti vakomana avo vari apa vane mari, zvekuti pamwe maybe zveshuwa vamwe 3 ava vakanga vasara kunandosi, vakanga vasina kufarira Mishi, vakazowana umwe musikana wavaida kutora,
saka vaakutora musikana uya uyu ndopaakatipira vamwe wake kuti mafesi aya ane mari. Panashe ndokuita sei kwaakaenda ndokutevera kwavakaita vakomanawo it was a self defense. Handivaziva hangu, but I think that was a self defense yavakaita pakuda kubaya Panashe. But even mukatobvunza vakomana vanoita zvemapiritsi, mukatobvunza vese vanotokudza kuti Panashe yaive mbavha. Mishi nevakomana ivavo vanotoita zveextortion zvekuti vatorawo wasikana wakawanda tinotoziva kuti unotonzwa kuti aenda nemunhu oraiti munhu uyu ane mari, aona kuti kana kuti paanoburitsirwa mari yake akupiwa mari yake kana kuti $10 obva aona kuti kana kuti pasi pesiti paabuditsa pane mari, kana kuti pasi pemeti pane mari, kuti iye abe ari one hazviite. Anogona kutoshandisa foni yake kusendera munhu meseji kuti uya pakati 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 ndine munhu ane mari izvezvi, munhu iyoyo osvika mheni yobva yaitwa rafu. Saka Mishi haana kutombobirwa, Mishi haana kubirwa. Vakomana vepauza ndisingazivi hangu kuti vakanopa statement yekuti kudii, but kana muchida kuziva chokwadi chese zvese zvandiri kutaura munokwanisa kuuya kumaavhenues muuye. But inyaya yekuti vamwe vasikana vanenge vasingazode kubudiswa mapictures avo pasocial media vanogona kutadza kuzotaura nemi. But kana musingakwanisi kuzobudisa vasikana vese pamapictures pasocial media because vamwe vanenge vasingade kuzivikanwa, vanokuudzai zvakanaka nemo zvakaitika panyaya yaMishi zvese. Even kumabhawazi kumwe kwatinotomboenda uko, Mishi akatomboenda nomumwe musikana iyeye akasara achipinzwa bhizi chinzi munhu wanga naye andibira mari yangu ari kupi. Saka inyaya dzakawandisa tisingazozive hedu kuti Mishi wacho statement dzaakapa dzese vanhu vese, even mukati kumafenzi kwese vanhu vese otoita kuti Mishi akapa statement rekunyema. Mishi haana kubvira akabirwa, Mishi aida kutobira mheni. Vakomana havaida kutobirwa naPanashe because Panashe, isusu vamwe sevasikana takatofara kuti itori imwe mhondi yakatobva because Panashe aiba and aitoba, taitosara tichitozopinzwa bhizi nemheni unzi muri kutitsvagira vanhu, tinenge tauya tichida kupai mari motitsvagira vanhu vanotibira. Alright, ndo pane nyaya iyi guys. I think in 2019 one of my big brother in the music industry, Mono Mkundu is well known, he wrote an article where he spoke about yakatiwaga extortion alert, and he said about what is happening zvekuti vasikana vanokuchinjira statement kana uchinge watenga, you know what I mean. So now kana vakuchinjira statement, this is what then happens, or vanokutsvagira vanhu vanokubira. But anyway, this is what this lady is saying. Imo munotodi nenyaya iri kutaurwa. I've been trying to get an interview with her. She has not been around, but I will try by all means for us to get an interview with her and with other ladies that she said that are also working Kuma Avenues. Of course, we are going to hide their identity for their safety. But anyway, what do you make of this story? Judging the story yakataurwa nemusikana wewe. Isusu takanzwa first hand information. That's what we reported, and we also work with what we hear. So in also publishing other stories, this is what we also then encounter. And also iye kuti akarambire kutipa interview as well after. But anyway, if you have any information to this story, please come forward. I think it will be also helpful to the investigators of this case for people to find justice, and then justice can be served. Ndini when Kenan Rusike for JCTV Africa, and I'll see you on the next video.